3, 2, action. Hi guys, welcome to Talents Talk. Right here with an artist. So, Mr. To be my introduction, guys, I'm Scalter Kid, Junior Mabanduru. Okay, Mr. Scalter. Makatanga music yenyu rini chaizo. Mr. Scalter vakatanga kuimba 2015. 2015. Yeah. Chichakanyatsoita kuti iwewe kuti inini ndakuda kutanga music, ndada kutanga zvekuimba. Chinoitika pakuimba manje. Inoita se calling. Nobva kuna Mwari. Zvoti kuimba I was inspired by Jam Master. Okay. Munhu wandenyinyo follower still. Okay. Alright, saka kuyo kubvirapo wakataka kuimba kusvika izvezvi. Pane masongs ere aungati ndo akaipa kana tongoti how many songs do you have kubva ipapo? Inobva 2015. I guess mangu anogonosvika 108. 108. Yeah. Kuti let's say 2015 ndipo wakatanga kupinda mustudio kana kuti ndipo wakatanga kuti inini ngandimbotraya kuimba. 2015 ndo pandakatanga kupinda mustudio. Okay. Saka pane masongs ere izvezvi ari kutenderera, ari kupisa, ari kudiwa nevanhu izvezvi? Yeah, masongs Aripo? Kuti vanhu vanotofendera vachimuna murudo. Countless aripo plenty. Plenty Jawi. Okay. Saka izvezvi tamuna 2022. Maplans ako ndeapi? Wakatirongere 2022 ino? 2022 ndingotarisira kuti ndichato hit. Ita hit song. Inondisvitsa swika chaiko. Yeah. Hapana zvima album, hapana chitu, ngoda hit chete. Hit because ndikushanda nema singles. Yeah. Alright, saka dombotumbotipo ka simple ka freestyle mbichana. Waize, kungoti mafans akateerera vese ambonzwa kuti kana chiti Scalter tukurevei. Waize, ombobaroira ka simple freestyle chete. Kuti vangohwela kuti ndiani kamoyo. Yeah. Bondise san, me God blessing at the location, dinawa. Scalter Kid, bondise shan, ding da ding, alimenta, elegata, dopuki, dina junior vendetta, mana mavim, araita. Mukomanda kanhunga mari kondaizive kuti chitikitori ndakatofara ndichitenda Mwari ndisingazive ndakabata chidori amai wechidhuma zvanga zvakaoma uchikanda pasi ndokubva chanditsoma akaita ewe mamunzwa mukomana egarwa freestyle ma1 saka iwewe kuna pfana vese wada kutanga kuimba nima upcoming musicians uda kuva encourage kuti chi ndingoti wakomana kuimba as ma drugs uzi ma artist mazhinji tikatotarisa kana ma big artist mazhinji warurwa ma drugs saiyo kana uri upcoming usatedzera kuti uyarurwa ma drugs ndichirurwa ma drugs ndizikana aisiriyo nyaya iri pakuti iyoyo kana wafunga zvemangoma ita zvemangoma kana wada zvema drugs uita zvema drugs but ma drugs haadiwi haatodiwi anouraya future ma drugs. Uzi kana uri upcoming shanda zvinoita nguva chete nemukana ndo zvinosiyana. Saka mazvinzwa guys, no to drugs anti chingoshandisa muviri wako sezvauri without no abuse anti. Saka iwewe 2022 from 2015 anti vakawanda vaikutevera, vakawanda vaikunzwa, vakawanda vaiti pane zvimwe zvinhu zvawaka experience music industry zvonoda kuudza vanhu kuti guys kana makazopinda muindustry zvakati. Yeah, music industry unosangana nezvinhu zvakawanda. Zvafana nemastudio unoshanda nemaproducer akasiyana. Ini ndakashanda nana Sam Chris, ndakashanda neanonzi Amalex wandikushanda naizvizvi, ndakashanda nana Dan Killer, ndakashanda nainzi Benley Mamonya akapusha kwabva na Rectify kwezi nana Junior Sprague, ndakashanda nainzi Arabian Music, ndakashanda nehama mwachoenda kutokanga but masabotage ariko mastudio ariko kumwe unogona kutovharwa ngoma rako unotoburisa mari yakawanda
ubva watovharwa but kana uri munhu ane moyo because music ikagara pahati aiwa aurwadzi unoshingirire unobatikana akuti ndavharwa semunhu wenyama asi kuvharwa kuriko kana mamusingazvisiyi zvichikudza izvo kuvharwa kuriko ndofunga mazvinzwa sabotage iriko kumastudios iriko izere saka iwo besides zvekuimba izvi chii chimwe chaunoita kumastreets like kana usiri kuimba unenge uchiita sei? yani kana siri kuimba ndoenda kugraft shanda mbika ndoshanda panatbek aiwa that's good mamunzwa Scalter asati kutenda nekuya kwaita kuprogram yedu yaman MC Tasky